Kukuchingamidzai kwatiri kuita pano SlyMedia TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagut akuramba tichikutendai netsigiro yese yamuri kutipa tirikuona muri kusubscribe muri kulike muchikomenda zvakare pano SlyMedia TV nhasi tiri kunzvimbo yekuwadzana 5 uko kune chiitiko chinosuvisa kana kuti chinokatyamadza chiri kusiya mhuri neshamwari nevavakidzani vakaoma mate mukanwa chevana vaviri vakatisiya Mushure, Mekubatwa Nemagetsi vakarara. Wekutanga wacho ane makore anokwana kuita 4 anonzi iye junior. Wechipiri anonzi iye tinei kana kuti tinotenda ane makore anokwana kuita 6. Rikatipinde mukati tinzwe kuti nyaya iyi vemhuri vari kutiwo kudii pamusoro penyaya ichi chakanyatsoitika kuzosvika vanava vatisiya. Vandakagara navo iko zvino ndi gogo vatinotenda na junior. Gogo, mungatitsanangurire kuti muchinzwa kuti vana vaita shoko ndezvipi zvamakatanga kuita? Ndofunga ndakamuka makuseni tichoti rega ndirase chimvura iri mubhaketi tiwane kuita basa. Saka pandakaenda ndichirasa mvura inge iri mubhaketi mutoilet, pane umwe musikana aitosvika maplate, pane muzukuru wedu ambotanga kutaura muzukuru kwatiri. Saka akabva apinda mumba achinzi naFei, ndafunga achabuda pano achitaura. Zvikanzi esi enda mumba umutse vana vamweti vagesi vaende kuchikoro. Saka panguva yakapinda mumba ndichitobuda mutoilet ndakanzwa esi kuchema. Zvikanzi maiwe, saka vamwe pa next pane rimwe gate apo vakabva vabuda vatonzwa noise. Vana toma ndakati ko esi uri kuchema ida. Zvikanzi vana vagwinwa nemagetsi, umwe mwana angatotakurwa aendeswa panze. Saka panguva yandakabuda ndichienda pa pantrap, umwe mwana anga akatoiswa ipapo tinei. Ndakabva ndatora tinei ndokumisa panze. Ndofunga nokusaziva takati pamwe mwanadi pamwe afenda. Anditi kamwe kamusikana pakatoti pamwe kufenda rega titore mvura tidire vana patatotunga kuwadira mvura kumakumbo kuti ati pamwe kudi kufenda. Umwe murume vaitopfuura sezvo pamapedi parodi vakabva vataiwa musawadire mvura. Ndofunga panguva iyeyo naFei achataura zvake. Patati Fei ngatore vana timhanye nawo kupi kuchipatara. Ndofunga tinei anga akatopfeka pendi rake, Juju ndiye anga apfeka hembe. Ndokusumudza tinei, Fei akasumudza Juju. Ndokupinda mukombi takasvika parodi ndokumisa kombi takatokumbira kusvikawo pa4. Zvikanzi ko vana vadii vamakatakura nokuti umwe anga asina kana hembe, akatoshaya nguva yekumupfekedza hembe nezvakaitika ipapo. Tikati vana varohwa nemagetsi. Wakombi akati sorry zvenyu, Mwari vanoita kuti vana vaite zvakanaka. Aiwa munonobatsirwa zvakanaka vana vanorarama. Hatina kuziva kuti kusvika kwatakaita kuchipatara takabva tasvika pachipatara pakuwadzana 4. Tichisvika pakliniki ipapo ndokunoka pataona mwe sister wangu aripo. Zvikanzi ko vana enda, tikati vana varohwa nemagetsi. Zvikanzi varohwa nemagetsi chirudzi, tikati vanga vakarara. Hatina kutomboziva kuti chii chaitika kana kuchema havana. But chazoita kuti tizive kuti magetsi, muzukuru wedu esi atanga kutaura ndiye akanomutsa achida kumutsa Tino kuti aende kuchikoro, Tinei Maketo. Saka paida kumutsa Tinei Maketo ndopaakagwinwa nemagetsi, akabva atokandawo mwana pasi. Saka mwana akatoziva zvokutodhonzwa zvesimba naFei atopindawo mumba kutodhonza vana umwe achikanda achisa papaseji ndokuzosumudza vana tichiendesa panze. Saka tasvika pachipatara zvikanzi tikatokumbirawo kana muchikwanisa kuisa vana pamadhiripi kana kukwanisawo kurapa vana nokuti ezvinozvi stage nevana vedu haisi kuita. Manesi acho akatanga kutitaurira akati imi vana venyu vari kufema here. Panguva iyo takabva nawo kumba hatina kubvira tatarisa kuti vana vari kufema nokuti pfungwa dzanza tokanganisika kana mapushi bhutsu takati tisina. Zvikane manesi tarisai vana venyu kuti vari kufema. Ndifunga ndakatarisa Tinei ari mumaoko mangu ndakaona Tinei asiri kufema. Fei abva atarisa Juju anga asafemi. Zvikane manesi kumba hakuna vanhu vakuru here. Tikati vaenda kumabasa. Zvikanzi zvino tingafonirani. Ndifunga takatanga kuvapa nhamba, patafonera murume wangu, patafonera mai guru varivo gogo vakagara apa. Tikati mai guru vana vagwinwa nemagetsi.
mai guru akati alright maini rega ndipinde murodhi. Saka zvadaro zvikanemanesi sori zvenyu muri kuti tikwanisi tirape vana vatiwa netime vadi vashaya. Zviri kureva kuti mauya nevana pano vana vanga vatodi vatofa, but hatina kuziva kuti kutakura kwatakaita Tino naJuju vana vanga vatofa. Ndofunga kupinda kwatakaita nawo mukombi nekusaziva panonzi pafawo munhu asanda nopasvika kunzi munhu afa zvazodai kana kuti hapana zvandinge ndichiziva. Takangotakura mwana tichiti mwana akadi akarara. Ene takaenda tinotarisira kuti Tinei naJuju arosvika vachirapwa tichidzoka nawo kumba. Hatina kutarisira kuti Tinei naJunior vachasvika kuchipatara vachisara ikoko. Hatina kutarisira izvozvo. Saka manesi ndopakati chipindai murumu ishi pachipatara paKuKuwadzana 4. Nokuti hapana munhu mukuru dai mauya nemota taitaiwa endai kupolisi. Zvino chimirire vanhu vakuru muri papi pano pachipatara. Vatapinda zvikanzi rarisai vana venyu pamubhedha. Vatavararisa pamubhedha Tinei naJuju. Saka tararisa vana ivo pamubhedha Tinei naJuju. Ndofunga takafukidza vana machira emuchipatara. Takati pamwe vana zvimwe ichando ameno. Nokusazivawo kuti kufa kwemunhu kwacho kunenge kwakadi. Kunenge kwakaita sei nokuti ini nangu ndine 28 years. Saka handinambobvira ndasangana nenyaya dzakaita saizvozvo. Saka patakagara muchipatara muyo tichita tichivhura vana tikati pamwe togona kuona vana vakudi magumbezi akuzunguzika kuti pamwe vana vadi vamuka. Svika nemanesi hapasisina vana. Ndopakazofonerwa ana mai guru vangu iva vaigara nemwana. Ana mai guru vangu vakufonerwa nemanesi kunzi kasikai. Ana mai guru vakazouya vaenda nekupolisi nana bankuru nedzimwewo hama kusvika vakazoya kuchipatara vatobva nekunokumba nemapurisa. Mapurisa akaona kuti magetsi enyu pano zvakamira so akati magetsi enyu haasi kuita zvakanaka. Kusvikawo vakazouya kumapurisa tiriko vakazotakurawo vana Juju naTinei vakaenda navo. Kusvikawo nyaya idzodzo dzakafambirwa. Zvikanzi vana vakaitwa postmortem. Zvikanzi vana vakadi vakarohwa nemagetsi, vakanganiswa nemagetsi pamwoyo. Saka ndopatakagumisira kusvika tinongotendawo zvedu vakazotibatsirawo kusvikawo takaendesa vana kupi kunovaviga kumbudzi. Veruzhinji nevamwe hama neshamwari tinongotendawo kuti vakatibatsira. Tinovatenda zvikuru. Kusvikawo ezvino takangomirirawo vezesa vacho vakati chaya kuzotarisa. Ndovatakamirira magetsi akadzimwa. Firiji irimo mumba paye pakarara Juju wacho naTinei. Saka maodha vakati musachinje angorimo akadaro. Hakuna chatakabata. Tinongomirirawo vezesa kusvika vauya. Ndovachazotibatidzirawo kana magetsi acho. Patinongoti Mwari Juju naTinei ngavazorore murugare. Ndatenda. Tinoziva kuti nguva yakadai inguva yakaomera mhuri. Tinongoti mweya waJuju naTino Mwari dai mavazorodza murudo nerutsitsi dzaMwari Baba. Zita ndinonzi Elizabeth Nyago. Tiri kuno kuwadzana kune chiitiko chinosuwisa chiri kusiya hama neshamwari dzakaoma matemukano. Iko zvino rega nditaure nemusikana anonzi yeFaith. Ndinzwawo kuti nhaurirano dzese kana kuti zvose zvataurwa nehama ndiye anga aripo. Rega tinzwewo divi rake kuti maziviro ake akamira sei. Vandigeri navo pano tingati ihanzvadzi yaJunior atisiya uyu mushure mekunge abatwa nemagetsi. Rega tinzwawo kuti maziviro avanoita panyaya iyi akamira sei. Sisi mukanditsanangurire kuti tinotenda naJunior kutisiya kwavaita uku, maziviro enyu imimi panyaya iyi akamira sei. Tinongoti takamuka kuma 6:30 kuseni. Vamwe vanga vatobuda kuenda kumabasa. Saka takabata tirega ndimuke ndidi tichibatsirana nana mainini vanga varipo kuti vaende kuchikoro vana. Saka tamuka kudaro ndobva ndatomuka ndobva ndatombojamba vana ndobva ndaenda
panze then ndakudzoka panze ndakuti arega timutse vana vamwe tivaende kuchikoro. Umwe mwana wacho anga atodi agara atomuka kudhara katirega tichimutsa vana. Saka vana takaona vakaturikana makumbo. Junior anga akaturika panati nei. Then ndobva tatoseka kataone vana vakaturikana makumbo. Mamu nevamwe mainini vangu vanga varipo. Ndobva tatoti vana vakaturikana makumbo. Saka time yandakasumudza vana ndichida kuti ndivasumudze ndivagadzirise kuti Junior anga asingaendi kuchikoro asara akarara. Ndakabva ndagwinwa nemagetsi. Saka ndakabva ndascreama ndikati Junior ari kudi vana vari kugwina. Saka time yandakati vana vari kugwina ndakamusumudza kudai so ndichikanda ndakabva ndamukandira pasi. Saka time yandakamukandira pasi mainini vamwe vanga varimo ndobva vamhanya ndobva vatarisa mwana kudai so ndobva tatotanga kuchema. Ndobva tatotanga kubudisa nemwana panze takutoenda naye panze kutodai kutozama kumurova mwana anga asingachamuki. Ndobva amhanyiswa kuchipatara. Ndipo pandakaguma kuona zvichiitika bosi ndakabva ndadzokera mumba ndikatanga kuchema. Ndichitodaro umwe wacho tichiti umwe tikatoona umwe wacho akatofawo futi achibudiswa panze. Ndobva vatodi vaendeswa vese kuchipatara. Saka ndobva ndakaguma kuziva ipapo zvimwe zvakazoitika handina kunge ndichiziva kuti chakazoitika. Tanga takarara nawo tiri 7 mumba matanga tiri. Saka pa7 ava 2 ava ndo vega vakagwina. Pa7 vana ndingangoti umwe wacho anga akagumana nefiriji. Umwe wachona anga kanoguma pasi but umwe wachona anonzi Tinei wachona anga aita weight. Saka handisingazozive kuti kugumana kwavanga vakaita weight iya ndo yakazoita kuti uyarowe nemagetsi. Asi anga akabata pafiriji ndi Junior Makwindi. Tichitarisa kubuda kuri kuita nyaya iyi Musisi, mukandinyatsonditsanangurira here semaziro enyu kuti firiji yaishanda here kana kuti? Firiji yaishanda but firiji yanga yagara ine kamwe kakugwina kwayanga ichiita. Yanga ichiti ukaguma firiji yaitokugwina zvekuti waitobva waitoti yowe uchitiza pafiriji pachona yagara yanga ichigwina. Mungatsanangurira here vari kukuona izvezvi kuti Junior anga ine makore mangani uyezve Tino anga ine makore mangani because kunzwa makore akasiyana siyana? Alright, Junior anga ane 4 years anga akutena 5. Tino anga ane 6 years. Tichitarisa panhau idzi dzese idzi makakwanisa here kukwanisa kuenda kumapurisa panguva idzodzidzi? Mapurisa akazoenda kwakazoendwa ku2 mushure mekunge vatobva kuchipatara vatonzi vana vafa chiendai kumapurisa. Mapurisa ndobva azouya akarekodha nyaya akatarisa dzimba achitarisa kuti magetsi achona anga akamira sei nevesesa vanga varipo. Saka vezesa outcome vakati chii chakonzeresa kugwinwa kwevana? Vakambotry vachiti hanzi ethera meno like kuti pane zvinenge zvisina kumira zvakanaka pamagetsi. Handizonyatsoziva kuti chii chakaitika. Saka iko zvino urongwa hwamira sei? Vana vakachengetwa. Saka vachengetwa nawo hatisati taziva zvedu kuti zvakamira sei. Handisati hangu ndaziva. Handina wandati ndabvunza. Tichida kuti vari kunzouko vabvise manyepo kana kuti zvimwe zvinhu zvavasiri kuziva. Tikunzwa zvakare kuti vanhu vari kuti firiji yakatagurwa nemapurisa, vamwe vari kuti aiwa firiji yakasiyiwa mumba. Mukatitsanangurira misa mainini ndimunogara panapa kuti firiji irimo here mumba kana kuti? Firiji itorimo mumba. Firiji hainambotagurwa nemapurisa. Firiji itorimo. Asi kuti magetsi zvese zvakadzimwa haisi kushanda nawo. But yaishanda panga pachiti pane vana. But pakaitika izvizvi zvino magetsi ese akabva adzimwa. Saka izvezvi hapatorina magetsi pano? Hapana magetsi akadzimwa. Vana vakachengeterwa kunoku here kana kuti vakaenda kumusha? Vana vakachengeterwa kumbudzi. Vakavigwa vese kumbudzi vari 2. Aiwa, tinotenda Sisi nekutipawo divi renyu maziviro amunoita pamusoro penyaya izvi. Handiwo maziviro andinoita iyo aya ekuti ndino zvandakangoonawo zvimwe zvese zvakazoitika handina kunge ndaziva because ndakabva ndatotangawo kuchema. Saka handina chandinonyatsoziva kuti zvakazoitika mushure mekuti vana vakazotakurwa madhokita akazoti chii. Izvo handina kuzoendako kuchipatara. Saka iko zvinorega ndimbonzwawo mainini nekuti ndanzwa muchiti makava mazopinda pamatanga uchema munozoziva zvakaitika kumberi. Saka rega ndinzwawo mainini vanga varipo ava kuti kumadoctors postmortem yakati kudii uye vezesa vacho vakati fault yanga iri papi chaipo maita basa mainini. Iko zvino vandakagara navo ndambuya vaJunior natinotenda. Rega tinzwe kuti kupostmortem kuchipatara kwakabuda kuchinzi chii chakakonzeresa rufu rwevana vatisiya ava. Gogo, mungatitsanangurira kuti pamakazoenda kupostmortem kuchipatara kwakanonzi chii?
Patakaenda postmortem chiremba vakati vana varohwa neshoko kureva kuti electric fault ndo yakonzeresa kuti vana vaite sei vafe. Havana kana chimwe chirwere kunze kwemagetsi ayo. Saka inonzi firiji semhuri mafunga kuita sei nayo? Zvaizvozvi hapana zvatati tafunga nefiriji, nokuti firiji yacho haina kana kumbotsva kana kuita sei. Asi nyaya yatiringonzwa ndeyekuti firiji yaigwinya. Takangomirirawo vezesa vakati siyai order iyoyo yese zvazviri izvozvo zvakadaro vachazodzoka after burial yevana. Tofunga ipapo, kubva ipapo ndo patichatanga kuziva kuti zvakufamba sei. Saka nguva dzakafa vana munyaya yechinomangaro, mapurisa akava achitora mitumbi ipapo here kana kuti zvakafamba sei? Pakaonekwa kuti vana varohwa nemagetsi, vanhu vanga vari pano, musikana atanga kutaura ndo vakaenda nevana pakiliniki. Vachisvika ipapo paKuKuwadzana poli ndo pavakanzi vana vatoita sei vatofa. Saka takabva tabva ipapo ndobva taenda kunopa ripoti kupolisi. Tasvika kupolisi batabatwa, aiwa takabatwa zvakanaka. Mapurisa ambva ati chimirai tinotora vezesa because padhuze nepadhuze. Ndobva tanotora vezesa patauya nawo kunoko pamba first. Ndobva vangoitawo zvavaita kutarisa mumba macho mazvaitikira nekutorawo mastatement kuvanhu vanga varipo. Ndobva vatitakura zvikanzi chihandei totakura tinoona vana vacho kuti zvakamira sei. Ndo patakazodaidzwawo vepala Kuwadzana pala ndobva yauya ndiyo yakazotakura vana. Okay. Asi zvakaoma sei semhuri kutarisana nerufu rwevana vairi panguva imwe chete? Zvaizvozvi chero zvese zvamuri kuti bvunza izvi hatisi kukwanisa kutsanangura. Zvorwadza nokuti vana tanga tatotakura, nokuti ukaona munhu wakunzi mbuya ndo vazukuru vatanga tinavo ivavo. Sanike tinotenda mai akapedzera kuyamwa aine 5 months, mai wake vachifa, baba vachifawo. Saka tatoti baba wake tinenge chivaonerawo papo pana tino. Zvini handizvozvo mwana akangozvarwa tikangorerawo tichifunga kuti tichatumawo. Saka zvinhu zvinorwadza, hazvitambirike zvokuti ungangoda kungoramba uchingotsanangura nezvazvo. Aiwa, maita basa gogo nekutipawo divi renyu mazivira munoita pamusoro penyaya. Tinotenda. Vandakamira navo pano muzukuru mukuru wepamba pana tinotenda naJunior vakatisiya. Rega tinzwe kuti semuzukuru mukuru nyaya iyi yakasvika munzeve dzake zvaita sei. Muzukuru, unganitsanangurawo maziro amunoita pamusoro penyaya yekutisiya kwaita tinotenda pamwe chete naJunior? Inyaya yakatirwadza pamaitikiro azvakaita. Zvinhu zvakauya tisingazvifungidzire. Zvinhu zvichiri kutinetsa kuti gamuchira kuti vana havasisipo. But pamaitikiro azvakaita tiri kurwadziwa. Takasiyiwa panguva yakaoma. But zviri zvinhu zvakaoma so far kuzvigamuchira pamaitikiro azvakaita. Muzukuru mukuru anogara pamba panapa here kana kuti anogara samwe? Muzukuru mukuru anogara unotona agare panapa. Muzukuru mukuru akatongouyawo kuzoatenda rufu revanin'ina vake vanova vari vazukuru vepanapa. Mukanitsanangurire kuti mashoko aya achipinda munzeve dzenyu ndezvipi zvamakatanga kuita? Pamashoko, pamaudziro atakaitwa takatongouyawo kuzoona kuti chii chaitika. Takatosvika vana vatoendeswa kumochari. Zvinova zviri zvinhu zvakandorwadza zvakanyanya pamaitikiro azvakaita nemaudziro andakazviitiwa. Zvinhu zvichiri kundiremera kuzvigamuchira. Patambotaurawo nana mama vari kutsanangura maudziro avakaita akasiyana siyana. Saka semuzukuru ndada kunzwa kuti makaudzwa maudziro akaita sei? Semuzukuru mukuru ndakaudziwa kunzi vana vanga vakarara. Mumwe wacho abva angoisawo ruoko pasi pefiriji. Ndo maitikiro ari kunzi azvakaita. Mwana akangozotanga kungogwinawo kwakuzovaendesa kuhospital. Vana ndokunotisira kuhospital. Ndo manzwiro atakaita. Aiwa, tinotenda muzukuru mukuru nekutipawo divi renyu renyaya yemaziviro amunoita panyaya iyi. Aiwa,
totendawo futi nerubatsiro rakaitika kubva munyika, tichiwanawo rubatsiro remakofini, rechichichi, rematransport. Tongoda kuzvitenda zvinhu kozi zvinhu zvaigona kutiremera kuzviita tega, kozi zvinhu zviri too expensive kuzviita tega. Isizvo hataikwanisa kuzviita tega, but totenda kutsigira kwavakatiita kutibatsirawo nemakofini nezvese zvavakaita. Totongoda kutenda hurumende nemabatsiro avakatiita ipapo. Aiwa, isusu SlyMedia TV nevamwe vari kunzwa kuti tinoti nematambudziko kumhuri. Aiwa, tinoti ndedu tese akaonekwa, ndonzira yedu tese, rufu murau waMwari. Munhu wese akazvarwa anongoenda, tofamba musame line. But zvinhu zvinorwadza kuti zera racho hataitarisira kuti ndo zvichaitika kwavari vana. Zvinhu zvichiri kutirwadza kuzvitambira, nekuti vanga vachiri vana vadiki, hapana chavanoziva, havana kumboonawo nyika. Ungonzi mwana haana kurwara, ungonzi hapasisina. Zvinhu zvichiri kutirwadza. Aiwa, maita basi. Mazvinzwira muri yeZimbabwe, muri iri pakuchema, iri pakutambudzika nekushushikana kuti chii chingadai chakakonzeresa kuti vana vatisiye zvakadai. Zvinorwadza kufirwa nevana vaviri panguva imwe chete. Asi tinongoti panguva ino muri ngaiwaniswe simba, vanyaradzwe nengoni netsitsi dzaMwari Baba. Tiri pano paSlyMedia TV patinokupai zvirongwa zvakasiyana-siyana nawo kana kuti nyaya dzinenge dzichiitika mumasendiraini kana mumaraini akasiyana-siyana. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagwe. Toda kutenda Kundai Chitate akatibatira kamera sekuona kwenyu. SlyMedia TV, building bridges.